pane nhau panapa iri kudhiskaswa nevakomana zvatakuona kuti aiwa idhimuni akanga onzi is now in a shock noda kukuti akawesta mamillions achivaka mavillas asina munhu akazovatamo. Pane chiitiko a great example yabuditsiwa panapa ichibudikira panapa through President Ramaphosa mutungamiriri wenyika yeSouth Africa. Sandapinda mashuku abuda nyonga muzera nhasi ndotibva wasubscribe like turn on the bell icon. Tinyatsi kuona kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe vari concerned. Pane munhu anonyanyora achiti like we said, leaders with countries to run have no business sleeping in Harare for a scheduled ceremonial meeting. President Ramaphosa only left this morning and he will return today after the meeting. Meanwhile, playful Emerson was building villas for the president. This is the greatest example. Yationa pana pari kunzi aiwa mavillas akavakiwa nekukura nekuwanda kwawo. Mamillions akabuditsiwa, vakomana vakapiwa macontracts vakashanda kuita kuti maSADC head of states pamwechete nemamembers of parliament vakwanise kuuya vachiwana pekurara pakanaka. Number 1, mavillas mamwe acho haana kupera, izvezvi akanga asina maroofs. Number 2, taona mapresidents akaita sana Ramaphosa vanouya musi wacho daitwa summit muzuva ranhasi rataona vachipindira makuseni, vataona kuti ichingopera summit anenge akatodzokera. Ndozvavari kuyataura achiti aiwa these are the presidents vane nyika dzekurula, nyika dzekutonga, zvasiyana nevatinongoona vanenge vachingovaka instead kuti vatonge nyika dzavo, instead kuti pana pavasolve kuresolve madisputes. Timotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Apa pinda comment section yedu, musangana kusubscribe, like and turn on the bell icon.